tachisanganisa chake chirungu nechishona zvese tikazvigamuchira. Vari kuuya pano ndimai vedu vanotidadisa, mai vedu vane powerful testimony, mai vedu vatakasanganawo pamaprayer line. Maprayer line aya asikana, maprayer line aya ndoata kuti tisangane takadai, kuzivana kudai, kuzivana kudai. Mazviso zvandaona pano nhasi ndadziwana Dhokasi vanongoda vachitodaidzwa namai kwaramba zvichingonzi Dhokasi nemuonawo nhasi tisina kumuona. Mama vatakasangana navo paprayer line. Ndichangopa ka short ndingekiri introduction kaGogo. Gogo Sanyanza Mahlatini yakanyorwa nechirungu asi ndichatranslata nechishona. Tichingoitawo shongwe changa ichitwa nemwana wedu. Gogo Sanyanza Mahlatini is a wife, mai wevana 7, vasikana 5 nevakomana 2. Hanzi ndimbuya broiler. Mbuya broiler, mabroiler munaziya here? Huku dziya dzinongofitwa dzakagara. Ndo mabroiler iwayo. A grandmother of 10 lovely grandchildren. Vanogara kuBoston, vari broiler kudaro kuMassachusetts uko, where she is currently residing nevana vavo ikoko. Vakazvarirwa kwaMutare, vakaroorwa kumurume wavo anonzi Benjamin Mahlatini anobva kwaChiundura uko kuGweruko. Mbuya ava hanzi she's a prayer warrior, tinozviziva. Dzimwe nguva yasu tisati tatombologa ini unotonzwa vachitoimba tiri pamusoro pemimwe misoro, vachiimba vega vari paprayer line. Imai vemunamato who believes and knows without a shadow of doubt that God is the reason why she's here today, and stands on this statement: kushinga hakunyadzise asi kuenda uchidzoka. She is well known as Gogo Gejo for her song tichiramba tiri pamusoro pemimwe misoro tichingowakunda tichidzikisa gejo romunamato. Emoto kushinga, kukunda nekutenda, endurance, overcoming and gratefulness. I want you to be ready to receive from Gogo. Gore rinotidapa pane upedu pamaspikers edu tina Gogo. Vari kumiririrawo klabu yavo yana Gogo. Simukai mama, ngatisimukai tigamuchire Gogo. Hallelujah. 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 Hey, hallelujah. Yakanaka Mari. Hallelujah.
unoziva kuti wazvatisiteseka tinodzidzisa zvakanaka. Wamweni kaanodzidzisa zvokuti ubva wabvira kuti maiwe kuti uri kwakakuna wakuine umwe mbuya. Mbuya uyu anga ane muzukuru wake wemwanasikana akachata. Muzukuru uyu akachata mwanasikana une mukomana. Zvikasi gogotaurai munoziva wana Master Solomon wanirejereje. Gogotenda akataiwa. Ngakuti uri mukati wehanzvadzi yake uyu. Mbuya uyo ka zvikasi tukudai migogokanisa kudai. Zvikasi mandikutaura. Negaike. Pamusorai vanhu vaMwari. Pamusorai. Anoeriko iye mukomana. Muzukuru womukomana unoerei. Zvikasi shoka. Waita akashoka mukanya. Chereka miti. Chipira miti waita. Waita wanditorera. Muzukuru wangu ariri hune. Hune raka hune. Ndinawakaita hapo. Ndiwana mbuya. Mukazwa nyazvakaurisa. Musazondibata hembe. Ndiri mbuya. Ndiri mandisarudza. Ndiri mbuya. Musazondibata hembe. Atende kumeri jedu. Gore kutanga asikana. Gore rekutanga rinotapira. Idai kuti hembe. Gore rekutanga muchirovana rinonakidza weduwe. Hamusati mamboona. Manje ndiri kuti gore rekutanga iroro muchidanana kudaro. Muchiti uronga samai nababa. Uko handichatangirwa nekuti nguva ishoma ndinotaurisa. Samai nababa. Ipapo muri kugara pasi muchirongana. Ndiyo nguva yekutsvaga Mwari. Ndiyo nguva yekutsvaga ani? Mwari. Mutangirire ika. Tangai naye. Tangai naye Mwari uyu musazokutore pakati. Anokusiya uri pakona. Mukatora Mwari, Satani anogara ari padhuze. Ndambotini kufara. Waefeso 4. Waefeso anotiwo. Rambai muchingofara weduwe. 4 verse 4. Zvanzi Jesu akati rambai muchingofara. Zvikazi akapamidza achiti chifarai. Ini mupa munofariwa ndinomudai. Munhu anofara ndinomudai. Hauna chirwere, hauna BP, unonanga muchifara. Satani anomira pagedhi apo, padho apo. Hapendi mupa munofariwa. Unosara unomira. Mukangotsamwa chete, vanodaidzana nevari kumubiri kwemakungwa. Vanodaidzana nevari pamupisiwe. Uyai tiende mubatirasiwa. Farai vasikana. Nyangwe zvoma. Farai mushinde. Zvanzi ndanichizwa muchitsanangura vaida ino vakabvira kudaide vaitsanangura nemerezi kuti okay. Maakuziwa. Asi muri kuzviita. Kechipiri. Baba vakaenda kotandera Adamu na Eva. Adamu paakaenda Eva achinyengerwa nenyoka. Angaenda kuti kundotandara mumunda weEdheni nemhuka. Ari kutandara kudaro Eva akanyengerwa nenyoka. Nekuti angaenda kuti ndinoti kumemba munda. Anaenda kotandara. Varume vanotandara. Kana vatandara mudikanisa uzatsamura. Kana aenda kotandara ndinonguva yekudii yekurongedza mumba mako. Uchigeza vana vako. Uchibika zvakanaka. Imi idai musimba ndini. Hazizvo. Kuchena. Tembe zvamakaita izvi. Kana isiri feki. Ndizvo zvamunoita kuti vateni. Munenge makutanga zvino. Murume aenda kundotandara. Nyaya yekubhedhurumu imomo. Yawe nyaya yekunzoko. Mudikani. Yawe nyaya yekutonga. Saka ndipo panotanga mukadzi wanje. Ndatoda kutaura manje. Akupinza murume wake mujeri manje. Nenyaya yekuzengoko. Mubhedhurumu akutonga nyaya dzekunze. Zvanzi iwe semai wemuKristu. Chida Mwari ipapo unamatse. Yowe kani unamatse kaniwe. Namata kaniwe. Namata Mwari uyo wakasimusa Jesu wakasiya musuya. Unamata anokunzwa iwe. Anokunzwa. Saka makudaro. Murume anoti,
waderera achamugamuchirisa zviya zvekutengesera zvamaiti zvinonakidza. Aiwa iwe chisa Mwari onamata Mwari. Ukanga wakunamata Mwari waona kuti zvinondobi unobva Satani ndirege nditsake imba yangu, Satani ndirege ndiwake imba yangu, rudo rwaJesu rwanisanga kaminongasule, rudo rwaJesu rwanisanga. Jesu ndibatsire ndiwake imba yangu, Jesu ndibatsire ndiwake rudo rwanisangani. Satani hauna munhu akazalwa naMwari, saka Satani ifa kawaibvisa cheuke mukama iye adzoke mumashure, adzoke padhovo pake vari kana padhovo pacho unobva kana wanamata wadzikisa gejo unobva akati pari kupisa mumba munopisa weduwe kana wacho chakanaka kuti ukanamata ukaita rudo uri kuita musherufu dzakanaka. Waronga sherufu yako zuva nezuva, uri kuita zvakanaka. Ida murume wako moshamwari mugezere muwachire wamanyika tinobika mukadaita zvokutamba nemi nyanga unohuka murume wako unoziva tinobika. Bika iwe, bika wachira murume iwe. Kandiri kuimba akaka akasike kuti murume kana akuti noda underwear yangu Satani ndivaukawa murume wako usakukavira basa ukavira mumba iwe, usakukavira basa iwe, ukavakadaro umukavira mumba iwe kana aita nemari andaweiripo kunoku makakomborerwa isukaiwa chapanzeka nevasikana mudopadopo ichaaida kuvachaoko zvine mimani mishuri maakuita kuoma macho ndimo makuobhuropa amuclosetimeni dzamuoma imomo baba uri kutorawo rake bhukupenekashe mwana uri kutorawo nebhukupenekashe asviko maakutsogorora longa aenda kotandara murume chironga matoireti enyu wasikana ndakapenda testimony yeisakatiuaa maita munyakano kudoko paiwo testimony maiwe akwatimirei asikunganditaurisa kunauya vanohuka vanumaiwe vanohuka varume munovaziva shamwari zvinohuka varume vanhu hadzigoni maiwe uri kuhuka murume womunhu maiwa uchakiwa uri chiremba kurichirema here warimo wakagarira gore rino rakatikomborera kwakaiswa michato weduwe naana mbuya watadiwa wena mukwasha saka ukamuhukira unoita saigo weduwe mwanasikana nehwani wafungei usahuke warume wana uri kundihukira ini chembere ndabva kure kurokoti ndiri kuimba kuti jesu ndibatsire nemurume wangu ndapedza ndakabva kumadhakako ndichiri pamadhupe ndichitengesa mabhisi wakundihukirawo ndakubva chechingwa ibaiwe ibe nohure wakaibaiwe wafundisi unovaseka kuti wafundisa hawana mari vanhu vanyamufundisa hana mari wakuita mari vamwe wafundisa wakusenza wakuita mari wafundisi wedu vari apa nevarume wako wakuenda urisekekari wakuuka mufundisi vamweni vanoita marika iwe ndiwe
ndataura ndakatsika sambuya. Isawi ndikada kunamatirwa iwe. Ati tataura ndo akarongo babarika. Kutsaki naso tataura. Kutsaki. Tenda wako ndizovaita unozvida asi kutora murume wemunhu unozvida vaotsebe musati vate hemu ndinodaura musati vate musatidzivirira ndiri kutaura kani pana maimeni ofgamuyani hakuna uchatora murume munhu iwe undiona hapana uchatora murume munhu iwe tora murume wako oga uyai munamate mwari ngatinamate mwari vasikana mwari unoda kunamatiwa mwari unoda kuzvikisivokejoyo mwari unoda kuti kana wafunga zviya zvokuita namata kuna mwari anokupa ndakukusira ipapo mune moyo pachimanyika mune moyo wekuda kuzvinzwa ndakukusira testimony yangu ndauya nayo ameni kogomashatini ameni makanzwa pakuti kushingirira hakunyadzizi ndakarorana nemurume wangu akanaka murefu mutema kakanaka zvino ndaitopfeka sikakatogogo ini kuti tirenzane saka muri kuonaona wangu wari hafu madhaini ndarorana nemurume wangu tairima ubva tiri kwachiundura tikazoenda ukamuzuma minda yekuti ugare vanoziva kokwai kunhingi ukoka ndaitotaimira kuti waditaedu yani tiri pemida takarima munda wedu tapedza mwari wakatizvira tsitsi ndairuka ita basi ndine digiri yemanhingi ndine digiri yemajuzi dokoteri yemajuzi wainopera zvemusadauri wainopera idaikutsana eniye handina kufunda ndiri science 3 science 5 ndakaita dhokoteri zvakadaro ndikarera vanayo muri kuzivawo kuti madhokota majuzi ayo ndichirima mutaundi wairima zvikazi ndirima mondoro ndikati kunaka kudyiwa na hakudyiwi pamunhu takazoti taita mabhizinesi ndisakatakuza vana harari muri kundiona kuti ndakanaka ndakazii nenhamba 2 yakauya kune nhamba 2 nhamba 3 zvikazi akauya kuzoona nana mbuya pamba ndikati ini iwe ndinoona kusikana vanopenga vanapa taura ndaikutsvagira imba kuvanhu vakashiwana mari yanga ichinhuhwa vano kubva pamapisi shingirira mudikani mubairo wekushingirira vakanaka iwe saka wabva ahukwa wauya nana mbuya akauya nega wasikana wakuru wangu wauya waizistorivo akutoizwa panofuseke saka auya kudaro
akachuka wedu we. Aibva apfeka heti. Mai ndiye ndishidarisa neufuku. Iye akapoedzana nababa. Kureba. Ndakapika. Ndoti kuna mbuya wakauya naye. Mbuya uyaitibike. Ndozozi ndomurowa. Mai wangu wakafana ntineinde. Akati murume wako nemari ucharo. Usazosiya wana wako hawazodzidzi. Ndoti bariwe. Ndizvo makatorera naizvi. Wapinda. Shasha iri muzvida. Ndomhanya kumubika kwechimanyika ndobva ndabika nemwoyo wangu wese. Vandamuka. Ndikati handina kuroverwa murume wedu. Mukadzi ari kuyo. Saka handisi kubvomba mama. Tabika. Murume wazouya namuona baba mini introduction. Wagara to make it short. Wagara. Akagara wasikana. Ndaienda kubasa. Tati nemashoko mairi. Kwandandiri nekuna baba nevashandi. Saka iye akabva aiswa kuna baba. Ini ndaenda kwavhura mashoko ese. Haamukika nababa. Ndati gore rekutanga rinodii? Rakumunakidza igore rekutanga wapa nasekuru. Sekuru wana mapfizi. Ndozofonyawo muma10-11. Iwe endatore mainini. Weduwe ndipe makii. Kazi iye ndotore mwana wasiroka kati makundobeka. Ikandotore. Ndipe makii. Fom. Oswika iyana yakachena manje. Ini basa ukodati ne hardware. Lenda now. It's a true story wadongo. It's a true story. Shingirira usatizomba mako. Wamwanzi ndinofane evi. Wagala unofane evi. Yangweda ukasazibisiromba. Kwanzi wamwakati tinopondwa. Wagala unopondwa. Kana ukasaisiromba. Ngauwe uone zvinozaitika. Lega imunzika zvinozaitika asikana wakashingirira. Ndomusiya kushopu muna baba. Wasikana unobva wamhanya. Atine mabishop. Kubva wamhanya kubikira tiri. Ukasiya musikana ngabike ukuyanidza ndinochengeta. Ndaenda kushopu kwangu. Ndopinda mutoilet. Ndochema ndichidzikisa. Ndoti mwari ndibatsire ndiwakamusha yangu. Saka nebva iwe. Mwari yakadayo. Ndikati inema. Ndozvanyanya. Wamakati pisa iwe uri benje. Pisa. Wamakati baba mushayo kundibereka wakati. Rova iwe. Ndikati baba against iwe kwangu kumba kumurume andinourawa. Baba mine andi akati usarwe. Unoibiswa kumeso kwakanaka. Ndakafamba 9 years. Tiri pamwe chete. Kubva azvara mwana. I'm sorry to say vana musha vasikana kuzoda vana. Vazi King Solomon. King Solomon akauya birthday rikaita. Wasikana muri kuona wakabva kudhara. Vangu vasina kuzviona. Kubva vanditengera ma-outfit emaidayfit. Ndaona. Ndakuexercise kuona kushazvigere. Endi ndabva ndapfeka kwaitwa birthday. Ndotaura wepamuka. Isinopedo wakati wakasangana kwakabudirira kundaimedzi wangu. Ndapfeka. Saka kwakuti madj akauya pa birthday. Zvikazi mai waKing